Mastreets social media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei sepakuti ndini referee mugame rachona handiti hatimirire kupiwa maawards hatimirire kupiwa maawards nokuti maawards achona handi munoziva kuti anopiwa vanhu vanenge vachizivana. Muzukuru rega nditombotaura ipapo, mulife mako never stop doing whatever you are doing nekuda kwekuti hapana kurecognize. Wazviwa muzukuru, as long iwe uri kuzvirecognize yotori bholato. So usamirira kupiwa maawards nekurecognizwa nevanhu nekuti vanhu vagara vanorecognize, they recognize each other anditi pakuwirirana kwavo. So ndichiti zvudi kwese kwamauri vazukuru vasekuru sei ndatoadvisa sasekuru anditi so zviri kufamba here, zviri kudii kwese kwamuri. So ndine nyaya ndauya nayo ndoda ndinge ndinokuzivisai vazukuru. Asi ndisandadaro, subscribe, turn on your notification bell so that every time patinoupload my videos you will be notified. Also vazukuru, musabatikane nekunzi vazukuru naye handisi n'anga number 1. Handisi mudhara stereka zvamuri kutoona kutoti ndiri kasekuru kechidiki anditi. So ini ndingoriwo chihanzvadzi chamai vako chidiki chelast born chemba mana mai venyu chingondigamuchira sokudaro. Right, nyaya ndauya nayo inyaya yakainyorwa naanonzi Gibson Makapu mubepa rekwaedza. So nyaya iyi yakaitika kuMatabeleland North, kunzvimbo inonzi Ndaba Zinduna. So nyaya iyi iri pakati pemurume nemukadzi vanonzi ivo Joachim Mushayavanhu nemudzimai wake anonzi iye Apollonia Mushayavanhu. So mudzimai uyu anopomerawo murume wake kuti haana kutendeseka muwanano yavo zvimwezvo nemurume ari kuti zvakare mudzimai wangu haana kutendeseka muwanano. Dambudziko ravo riri kunzi rakatanga mushure mekunge murume achinge arota hope, akaita zvekurota hope, achirota mudzimai wake asina kutendeseka. Hanzi akabva mukamakusena akabva ati aiwa mudzimai wangu iwewe pane zvauri kutoita iwewe adede. Ndichida kubvunza vazukuru kuti ungarota hope here dzekuti umwe wako achikubirira chibva chatoita chokwadi. Vazukuru motinyorera comment section kuti pawakamborota hope chaiva chokwadi here kana kuti kwaingowo kuvhunduka kwekutya kutorerwa umwe wako waunoda. Vazukuru, so zvinonzi izvo Joachim after arota hanzi ndo pakatanga nyaya kusavimbana mumba, zvekutoti mudzimai anoti murume wake akatanga kuita zvemagirlfriends handiti akatanga kubuda achinoita zvemamumadzimai. Uyezve murume ari kupomera kuti mudzimai wake ari kutodanana nemupurisa umwe anoshanda, mukuru wemapurisa anoshanda panzvimbo yeNdaba Zinduna depot handita panotrenerwa mapurisa. Murume ari kutoti mupurisa uyu hanzi kunyange vakanetsana mukadzi wake anotofonera mupurisa uya obva atomutanga kutomuchikidzira nekumuudza kuti aiwa mudzimai wavo iyeye haasitori wako ndewangu handiti. So chinova chinhu chiri kutoshungurudza mumba yevaviri ava iyo yaane 38 years vari muwanano. Kureva toti kana vari vana vatova nevana nevazukuru handiti, 38 years patova nevazukuru handiti. Hamene kuti munozviona sei vazukuru panyaya iyi kuti zvonzwi oita sei vaviri ava zviriko here izvi zvekuti vanhu vanosvika pakudai. Ndonyaya iri kutoitikawo inoita sefilm but ichitoitika muwanano yeanonzi Joachim naApollonia Mushayavanhu. Ndimbuya nasekuru ivavo. So ngataura neyo comment section kuti munofunge nezvenyaya iyi yataba nayo kubepa rekwaedza. From Ango Send, the only Zimbabwean uncle Paris, ndichiti much love.